Ah, isi kanitsvara kadenga. Hayi nini bo uneko nhasi Ii, ndanzwa nokutsva shamwari ndikumbodoka ndipoka black label una malabel apa ndine maigu ndo andinawo muda mangani shit une maigu ah it's fine ndipe orat igu racho ro apa sandane change ndozokupai change ini kana ndaiwana orat bo ndiri kutandara ndakastika apa ah alright orat sharp Sata sei tumuno umuno kanda ka wantu kene tombubaya na kapa simara. Fifteen mari. Asa mdara magona nhasi muzi dai sitomborwera mune mamwe mabhaleki kamwe but ndatozoona kuti pana papa baikeka anyanyesa pakutowanika igu rinenge itonhorera dzokuda ndajara kurova mablack label aiwa panapa kubasa yeah? zvemabhiasi chichi Eh. aiwa hapana chisipo nditorina even kana kusimuka ukawana rutorova rwasimuka chimboita muchirovaka ii ndozopedza ndirwani ka ya nhasi zviriko chava munondikwadza ei Yeah? ndinokuwara nhasi igwiri ndatombomukira kutomborova chimonazi saka manje handisitomboda tombomawanza munoda mawanze kwapa zvandatochengeta pandatoita bhajeti kana ye30 ii shoti mdara shoti mdara iwe fesi ndokupa Pewa mana. Marasta, Saka eh, marasta. ya saka ona Marasta pewa mana. Ampo wangu. Ah, tikambomwa neimiri rasi Eh, rasta marasta. Mwezenyu. kukesha kesha wacho ari kupi anzani kumubhebha nditengesa panapa kanzikani kapaida Kutamba zvekudaro kwezvana kutonakirwa ndoda kumbobaya ndoda kumbobaya ndinoda vanhu. Vakazara. Ndiseko mukati umwe mwana. buda sei aseko bo mdara muita sei muzvigona sei acting madii Ah, safe chamama. Seko museko racho muzvigona sei kwako. ha wero mdara ndimuchangobudikira kudai so muda kutiitireiko nhasi sezvo ndanzwa kuti mune kanga makabata kakataipe kamaweeks kaita kupai mari zvekutodaro ka mundikandira chiiko apa nhasi Ndambira tone pandinotenga drink rangu ndinota ndingakujungira wani gondo here kwapaida uko. Isaya ektiki Muna seko. Ah, mune mapedza bhora mdara Aiwa tochungosa njani. aiwa Amururu. chinowana Chinowana amururu. Isaya nomunhu angada kuti kandira rimwe hwani kambeso ai ndatodhakwa doro ndabhoya babo Apa ndipo pesa ngasada ngasema kuwa. Pesa ngoma kuwa. ungobudikira apa uchiti mfesi ukamboti usati Azomoresa ndabanyaka. Pesa makuwa. Amwe Kana umoresa vanhu ana umoresa vanhu ungosvika chiti munhu ane makore. Baba varude amwe doro. Vanoda nemakuwa mukombo. Saka dherera randakapesana neunhu pakati pangu ndakataura nyaya waudza mukadzi wangu manyaya yekunyepa kai Handiyo. Ndozvaanoita izvozvo. mufesi wamanje asi wadzwa manje asi watopoira unorova sha adhala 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 kavenye makuwa inotosungisisa Amira timbudze doro unomwe. ndara ndara yemunzi mfesi iwe tafutoa ndii mfesi ndimbokwanisa kwekoko Ndakambona vamanyebo manje. Ayo ndakambonyebe. aiwa but anasimutorova rova kusvika rapera dhudhudzira dhudhudzira